Hello. Sakajua nasi ndo ndadzoka.
Ndichitsanangudza maona zvaitwa izvi tete nyama dzenyu rekukutambira yekuti tete mauya mbudzi yavo ndiyo iyo, huku yavo ndiyo iyi, konde ravo ndiro iri, mutete wavo ndiwo uyu. Ihama dzenyu dzakutambira yekuti masvika kumba. Semunhu aimwa itatoni ari yako yawatambirwa nedzinza asi ndinokangopisaka ndichakupaka chako karipo. Right, zvataita izvi ndezvekuchitambira tete kuti wapinde mumusha. Ndizvoka tete wapinda mumusha. Patakuenda zvinezvi tawana munyuki. Ndizvoka takupinda mumba. Ndo vatachibhadhara pfuma yani yatebiya kuti achione kutsunura chini mwoyo. Apedza pfuma yake tamupa handizvoba. Obva aita sei? Obva akupayirai handizvoba. Ndachinhu chimwe chete murunemete. Waiwatuka kuti chii? Kuti kutanga kuna Patrice Filimona chauya wese mechama yako. Ngamira ndadhakwa ndawati ndisingazithi wachadozonura ndati mechama yako. Asina nhasa ndichazwatuka ngamira ndoti futhi kakupedzisira chama yako. Taidzwa tete. Ndo zvinoita tete. Kachasukenyu kakauya karipo. Mapedza kuwapaira nakuti muende makadhaka. Kunyeva. Semunhu akafanira sei? Atichaurai. Atisasaurai. Basi. Asi wamwe waramba waya manje. Waiko. Iwe ndibve nabo ipapopo. Ndozvona ndekuti asataurisa bachinyara. Asi unondipa zvemagetsi. Saka ndati ndikapinda musandizorodzi futi ka. Ndombobuda zvi. Kuya. Udzokerere wa mwasara. Iyi 5 kutozoya chigubhu. Alright, ndazvinzwa tete. Azvakakwana tete. Zvisinei muchidimbu chidiki. Takudai. Tete Mary na tete Bieni. Makusimga upinda aka hari tinoimwana Fidzo. Tinoimwana ani? Masawira sari pano ndizo. Fidzo andinombomona ana ndimhoresa. Taona namba. Kare mangwana naona mbuti. Saka uya Fidzo. Uya Tony. Nenyeza. Ona kuzvifukidza kumusoro kuku. Nenyeza ndakahepa kusitana. Ana kwenda ku Mozambique uyo patikwenda. Drama. No. Chipai amanebu wariseri pana pagaga arikiri kanofana vakapera papa wabva wapinda mba. Ndegasa masadzaruka uye yapakani. Rekani manyepa. Amadiri vanhu vakuru. Mukota mukuru. Adiri vanhu vakuru.
Kutoka bokisi wachitange kulipa kutsati wakaenda tete. Saka inini ndiri panapa, inini ndiri panapa ndauya kuzowitnesa, ndosamaona ndagara pasi panapa ndinochera kuwitnesa zviri kuitika kuita chimangwana. Sabhuku waripo, akamirira ishe waripo, saka ndauti masawira tanga zvibasa baba uyai padhuze. Baba,
Mambo wangu mali ng'ombe na tete mune 3,770 ndizvo kamukoma funa shishiko mari yamakanditambidza pachinzi panozofanirwa kubva mari ya chitsuku chamambo ndizvo ka 350 kuda pamwe wasuziya total yacho yese mari yange yakachajwa total yese mari yange yakachajwa yange yari 4,550 kuchizobviswa mari yemombe mbiri kuchizosara 3,770 ndiyo semapira amakandiita muchinditambidza pfuma yemufi ini ndasarindawo yangadini yawerenga yakakwana namukoma ndiyo iri mundi asi pakuda kuzobva chitsuku chamo ndizvo kamambo baba yakudhara hapana chitsotsi hanzi hapana yakashota ndakanga ndati bva ndazozi nditi inoti hanzadzi yabvumaaita kare amen ndida kubva ndasarinda zvimwe wanotanga watoa vanhu pamusoro mazviona kaizvo sabhuku motara kunaishi kuti mari yechitsvuku yamambo mutasa ndiyo iri panapa 1 2 3 aiwa tasuna tichanopa dzimba sotaura samusara ndi mari yachangami yamambo yechitsvuku mazita kwese kana kuwetsako zviri kwese kwangu zvakanyanya mombe yakauraya kuna vashina matumbu mudhara fidzo mudhara fidzo mutaka kuna tete yang mudu apa iyo yang mudok iyo yang mudok nekutadzirwa kwematabva zvinopere wenyu
wari kuti chokwadi zvakaitwa zvakaitwa asi mhosva inopera mhosva yendi pamutira mhosva iri dzisingaperi chinoshura ndiko kupera kwazvo muchiona kuchinesana nemhuri dzenyu muchiona kusekedzana mune zvakanaka unenge wasara wane mhosva ndowane mhosva kwadi mukadzi mukuru pasina kurwa kana kunongedzera muchigumwe maakasoka ndikukumbira mbobvu simu burangeti makurunda kubvisa tete zvakanaka ngemwoyo wedu wese hapana uchingori nechigumbu nazvo kana tinotenda ndine karumbo kangu ndichada kukaimba Tiri ipapo ndikaurayiwa ndiri ndega ndina ndega ndina samasadza ndina ruka ngavasimuke panoti ndire nende ndakaibata ngavasimuke ruka ndega samasadza paine nharo mopokanangana nafurashisho kuri kuenda ndiro muchazogara pasi ngawende pamberi apa daidzanai neukuru hwenyu mukuru ushata ndati ruka samasadza nandega zitete rakutaura pfume ruda kuona anotambira kuitira chamangwana chagowa ndega pfuma asi ruda unobata pane zvimwe futi zvekutera mashure kuteerara teteka akapedza akabvunza taurisai mubvunzo hanzvadzi dzake Sister Mary inini kuti ndisununguke ndirege kuramba ndine nhuna nemi makaita makuna kuti mapedza kundiuraya mopedza moita bonde nemi hanzi vakandinyenga saka ndiruda mombe saka mari yacho yemombe ndiyo iyi yakabatwa nditete Mary ida kuiswa mundiro iri panapa mururu and 19,000 cash. 19,000. ndizondangataura vadza kundura kunyenga chipoko zviri pere ndozviona imombe yandakadai ndatiruka ndienga kana zvirizvo chidhakwa churaiwa chidhakwa chinyengwe mhosva iyo ndiri kudzoka futi ine mari yawo yekonde
kebhurangeti bonde wakayise Zvona tatibairuka zvichapinda mudare zvapera kana pastriti kana baba handichazopedzisa baba ari ese ndazorongwa vakatadza nemvura shishiko kuita kana mvura shishiko muri chipera ndinotenda sawira wangu tsoka kulelo kundule gumbezi chinyi chichipoko chitendera gumbezi kufira gumbezi iyi ndekupfutsa mwana wangu pane $10 ekuti watsoka mashetoni kana zvida kuitika nemusikana kupedza kwakuisa zvidziyo imomo kuchengetera maturusi ngondeda yakupfuma yangu kandeka karipinda ibveisapinde mandela kandeka kakasimuke ndichazobata izvozvo kandeka azvipindi mundiro enda murandu venimanibatsira musatore medzendega iende ndimasakura musatore zvisiri zvanyu ndive munotaura kuti tiipani iye zviro zvangu kuripa kwamunyuki ndodaruka veswa mundiro saura chachenesa musamuneka gotso kana muda pamusoro yemhuri kwamunyuki, pamusoro yemhuri kwabhokisi, pamusoro yemazisawira ndinonzi nevari kutungamira purogiramu ndo patasvitswa ndofunga zvairi hatese tiripo chaita ndichisa sigiri changu anga pachinyorwa nemunyori wachiremba That's it. That's it. Wane mafoni munokwanisa kutorawo mogara makachengeta ndizvo kuitira mangwana. Kana turi mogeza muchengeta mafoni kuitira mangwana.
Wadisi ukunene economic nachiremba. Kuliko Irisiri kutrega hapo funa kile kenge iruramba. Funa yange ikiramba. Historico. Itai. Namtsa funa yishiramba baba. Intervention. babangu ende. Taikupa wati gazi space ya chiremba upindi. Awusiza nasema chi. Andichadi kuchema tsoka. Ndiri kufara. Andizinya kutumbura tsoka uyu. Muremwa munyukina bhokisi ndine wa mururu kati. Ndaituka andichadukiba. Ndatuka ndichimekwa ndikatuka. Taura zvozvo. Ndazvinzwa. Mawasunungura. Batsirai mhuri yangu. Tsoka mazvita masahwira ndinawo. Pamusoro kumotise maoko tiri matsoka. Kana mamuka zvakanaka. Matamba zvakanaka ere? Mazvionaka kuti panogadziriswa nyaya panongoberekwa nyaya pachiberekwa nyaya. Ndo zvazvinoita matare. Ndida kusewa mabhaudzi chaperekedzwa futi nafarashiko apedzeka chemwerera sekere nemunondura isa Aiwa indapedza farashiko iwononga zvitsvakire Ninoona makandanga baba. ndazvinzwa tete. Maita zvakanaka. Masvika mumusha menyu uye matambirwa mumusha menyu. Chandida kutaura ndechekuti pfuma yenyu yamakataura mapiwa here? Mafara here tete? Zvanhasi ndafarisisa. Kanyaitaanopedza chidoko chocho mwoyo yawo yakasununguka ndagamuchira ezvino zvaukaita karekesaka azvitenge munhu makore mangani kuchura zvekubhadha tsoka. Aiwa, asi takuseredza mwoyo wenyu kuti zvakaitwa vana vari kuti tabvuma ndiwana baba. Ndafara tsoka. Tonurai mwoyo tete. Tinotenda. Vana Munyuki bhokisi muri chinhu wani ndizvo ka? Mari yenyu yamakabvisa maiona here kwayaenda? Chiremba haana kukubira iba mari yenyu nevanhu vake matsotsi aya haana kukubira iba? Aiwa, pindurai zvakanyatsa Kana. Ndinofunga kuti mari yenyu kubva yamakapa vabiki
vakakumiririrai kusvika wari kuno, imwe naimwe yaenda panzvimbo payo. Yachiremba ndapiwa. Handidzoba. Zvese zvakaitwa Mozambique mabhasiketi nepanda kana basa wapiwa zviinini kuti zvimwe ndine zvimwe handisini. Alright tete, dzimwe dzacho ndinozoita hangu kwadi. Zvichienderana ini ndinoda kuti yatabata tobva tapedza. Chinyararai ini tete nguva yakwana. Taakuda kuti tidini mambo warutaura. Yechitsvuku yaMambo Mutasa. Yawe. Mapiwa. Yechitsvuku yaMambo Mutasa. Mazvizwa. Yasvika ka. Takakanganisa. Ndofunga yasvika. Mazvionawo kamese. Zvisinei ndokufamba kunoita dare rengozi. Tinofamba naro mbichana kusvika taita sei? Tasvika. Ruzhinji rwenyika, ruzhinji rweZimbabwe muri kungozvionerawo zviri kuita tete. Wasvika mumhuri yake uye watambirwa nevedzinza rake. Tamupinza kuchikowa chake. Tasara nechirongwa chekupedzisira chinoti chekupaira mhuri yakatadza kuti wachibata nekuita yatinoti together as one. Munyuki waye! Munyuki waye! Basikiti waye! Sawira, ndasangana chino chete hangu. Ndakaraiwa mombe, ndakasvimwa matumbu. Une usanyarariba, wabvepatemwa kuzi atisati tapedza. Amuna kana mwana namubvunza akagara apa, ndonyarara ere zvinozimaitaura, une akasvina matumbu. Alright. Nyaya iri kutaurwa apa ari kuzama kuti pakaitwa dhiri iri 1 aripa ndizvoka, asi kuchina wamwe watatu kana kuti warongomuna wasara wari kupi? Wari kuMozambique. Muri kuzvinzwisisa? Asi imimi wana Munyuki penyu maita sei? Asi wana Munyuki kuno wana baba wenyu kune wamwe waramba kubatana nenhau yatete. Inini tete zvandinotaura ndezvekuti avo vari kurambawo kuda kana wakabatana neavo vari kumashure vachizivana, handizvoba? Suro negwenzi racho ikoko. Asi ava wabvuma awachiwatsunhurai yera mamanga makasunga, mamanga makavhiringidza uyezve Rukasamasadza simukayagwa pamberi panhu batane. Rukasamasadza dega simukai pamberi pedare. Mabhinya kana kuya batane muendese kumabhinya. Simukafira shishiko nje kana mwe. Batanai. Asikai. Kubvisa kuti wabvisa zviruma kwa chumaduko wanatsa kunyepera na kukorovera. soka isoko mururuka ukaona mainyo. Joro ina tapa. Apa zvakafana nekuke makudo somoyo. Ehe. Chaikutaurwa chekwatu ndachibva ine pano. Saka inini tsoka ndichapano ndichandozorora ndichada mabvisi. Aiwa, ndainzwa tete. Kana mati ndizokubatsirei ndichakubatsirai. Ndinoziva zvandinoita, ndinoziva vana baba venyu handiti varipo. Kana vaine shoko ravachada kutaura tichasvika tichawanzwa vari kutaura. Kana vanoda kunyarara zvakwavari, asi kana vana baba vari kutaura rudo rwamakaita muchichema muri mudai mukati ndiri ndega Tangwe, ndibatsirewo musango mandaakupinda, ndibatsirewo Tangwe, ndikakubatsirai tikagwa kuenda nekudzoka 24/7 kusvika tabuda Jesu. Chekupedzisira dare rapera mutumbi woyu homwe yacho ichaneswa kana kuine homwe ichazouya, asi inini homwe ndanga ndaida. Homwe inotungwa, homwe inoshorwa, homwe inomwa,
Homwe inodi wayakazara pano homwe iyoyi. Tete ndazvinzwa ngaicheneswe. Chandisiri kuda tete ngechekuti mabva ipapo munhu iyeye otanga kuita futi mabasa akaipa. Mutumbi wenyoyo une hunhu hwanga wakuita usiri right. Hunova hwatisingadi. Kana imimi magurunurwa mabvapo chibva mabvapo zvachose. Tida kusara nemunhu anova mbuya vevanhu, mbuya wewarora. Mwana vake vanotonyara nemabasa anozoita. Hatisi kuda hunhu iwohwo. Tete kana mabva ipapo in the name of Jesus nemweya wemadzinza ngaubve ipapo. Kana mapedza kana mapedza chinyararai kana mapedza kupaira vanhu ka kuti chigubhu chenipa dzi vanotora tsvimbo iya yekuti asandidi futi hanzva dzinoya pamusoro pangu ndangu. Tapedzerana tobva tawenekana mune zvakanaka zvapera. Wabvunza kuti pana ane mubvunzo here? Tsoka ndokutenda ine basa ramakabata. Mwana ukomurerei wakurwadza. Ndishaka ndinemi panorwadza panorema. Tsoka ndikusiye. Zvisinei. Nga mbudzi takabvisa pamari yanga iri yatete. Saka takamboita kahunhu tiri kuti mukatarisa kuti pamari yakaburitswa iyo pari kushota $80. Unofunga ndiyo yakaenda kupurogiramu yembudzi. So patakabvunzana isusu vadyi vesadza ava vakapindura kuti tete akati torai pamari yangu iyoyo itenge mbudzi iyoyo. Tikati alright tichazonzwana tete kuti tete mazvitambira here kuti mari yekutenga mbudzi yekukwira kuchikuwa kwenyu ibve pamari yenyu yamakachaja kana kuti mari yembudzi yekukwira kuchikuwa yaifanira kunge yabviswa nevanhu ava apa penyu pachikwana. Saka takazongosiya kuti iwo patakataudzana nezuro wakanditi tete akanga ati torai pamari yangu saka tawirirana. Saka ndipo vandiri kuti handizodi kuita kasungira ndinoziva kuti ngozi. Ukauraya munhu mukaripa zvese muchikanganwa ndande dzadzine munhu anodzokerera ndande mukatanga kubonerera ndande. Saka pandiri pataura jekerere tete wacho aripo kuti azvidairire kuti aiwa kana akafara kuti zvamakatora yenyu mari yekupfuma yangu muchitenga imo hama dzangu zvapera anondidairira nemuromo wake toziva kuti papera. Aiwa $80 kana inofanira kunge iri kubva kuti ava zvibudi zvimire pachena kuti ndo watenga mbudzi yekutungamira kupinda kuchikuwa anofanira kuzvipindurira asati apaira vanhu tobva tazopinda kuti vanhu vapairwa havo. Heyo tete ine Tekwete dairi yemuriwo yakapinda kuno ichizi kupi hanzi kwete yakapinda muno ichizi ndeatedi ya yekuti nadanga kwete danga rinopinda saini ndichipo danga rinopinda saini. Saka zvoreva kuti mbudzi yawo yedanga haisafanira kubva pamari iyi yateteba ndizvo waifanira kubvisa mbudzi yakazvimiririra ichipinda. Mwana Samuel mapindurwa here handisi kuziva nokuti kutaura kwemakaita tete tiri uku ndichizibvisa 430 kuti muchikutondera tiri kumba kwasekuriti ndichizibvisa 430 imwe rotenga mombe imwe rotenga mbudzi nejongwe rehuku handii ndo zvakataura Nezvinozvivhuma hazvina mhosva pane hukipa hwangu kwandandakati hatizvo mukati ndipindure mukati dzikisa tete kusvika ndasvika apa mukandidzikisa zvekubva apa dzemuriwo kusvika apa zvechitsvuku mukabvisa kusvika apa mokamba mbudzi kusvika apa ewo ai
Nyaruwe. Zvino todini tete ihanzvadzi dzenyu todini wadai ndizvozve toita sei yaita yemumba Iwa kana muri kuwirirana totaura zvocho kwete kuti ndakati tiri kutaura hatidi kuzwa kuti ndakati uri pwawa kunga hwazinyi. Alright, imimi mapatambira here pekuti mbudzi ngapatambira hora imire ndinyaya nditaura urupa ndegasa masadza mapowapowa vakare wangu dziru tungamira danga visandini fumacho inogona kutomudai macho ndibvisira kuti mbozha yapinda kuenda kuchikora. Mirai payakabviswa iya yekusuma uko iyo makaitenga pamari yakabva kuya ndizvo akapiwa mari ndiani Mirai mbudzi makatenga pakakuleta kwatakaita kuya kuti zviende pa 430 takataisa nenyaya yembudzi iri yanga iripo saka mbudzi yacho yakatengwa ikauya makatenga dziri mbiri. Aiwa. Imi. Azvinotenga dziri mbiri. Akandeba 1. Saka mbudzi yakabva kuhomwe kwawo. Ndizvo. Alright. Tete. Mbudzi iri kutaura kuti pawakabvisa 430 paya yakanga yatowerengerwa pakuweka kwatakaita pakutanga. Saka mbudzi tiri kuona kuti yabva kusaidi kwawo ichipinda kuprogramu yenyu. Ndinofunga pajeka. Titambirewo ipapo. Zvisinei tinoedzerwa kuda kuenda vamwe kure, kuda kuenda vanhu kure. Handizvo here? Gaga. Kune shamwari dzangu dzida kudzokera kuMozambique, madokta nemanesi, mafilmero, makomuredhia, makomandante, chef Bosch. Alright, zvakanaka. Saka nyaya iripo yayekuti tinofunga apa pese pafamba. Fidzo mdara. Fidzo. Ndinofunga apa pese pafamba mdara Fidzo. Ndizoka. Saka zvatava kuti titarisane napo. Taura kuti mupairwe musunungurwa nenyini. Tete pfuma yake yatambira. Handifungi kuti pachinongwa munhu ane masokona tete. Aripo here. Alright. Ndiri kuzvinzwa. Nawe yenyama kuda kuti musha ucheneswe iyi. Ndainzwa. Iyi munema kugara pasi. Mimi wanana Nyiki na Boris. Handizvoba. Mowirirane. Kozi mimi munogona kunge muri kuda izvozvo muri mega. Asi uyu ari kungoda zvatete basi zvekubatwa kwemupasi kudaba. Saka munogara pasi mimi nevana venyu mapairwa moita kameeting kenyu. Taane meeting yemhuri yatinoti together as one pachirungu. Inoti together as what? As one. Mowirirana. Pamwe wamwe wasumbodawo kuti ndiwavheneke kana kuti wasuda inini ba. Wakawanda vanhu vanobatsira wari panapa. Da kuti muwirirane. Mapanzisa. Saka daumboti iyi nyaya 1 panguva 1 tipedze nyaya yatete tobva taiclosa. Ndizvoka taiclosa. Kana pane vamwe mamwe masoko tomutsa chitima kana muri kuda kuti chimuke. Asi inini ndakati zvimwe ndini zvimwe handini ba. Ndakazotsoka. Zvimwe ndini zvimwe ndisirini zvisiri zvangu. Fanya magesi kana musina kuchenesa musha ndipe magesi pamwacho ukandipa. Aiwa tete ndapanzwa. Saka vari kuchema kuti Matiba. Musore wazime Zimbabwe wakatuma zvinenge ngadzimwa sekuti chondinogoda resisi ndazviona zvanaka nenkrisis shandiri kuhangu zviri pamwoyo pangu kuti ndakana kubhedhumo kwangu nezvinosangana nazvo ose ndichibvabhira kutoilet president vachiti ndinosangana nazvo
ndinozi mundidzisowo munyama kuti pamwe nekugona kuitawo chinhu chakanaka chizi chakashi apo ningoti negative and positive. Ndinoda kungoti kucheneswa kwangu inini kichini ino nekoteji yangu dzimakeshini iripo ndibatsire ipapo nemhuri yangu izvi basi ndipe chanzi iyo yotsiti ndiyo ndakumbira nemati iyo abva zvimwe zvese handina basa ndibatsire ipapo ndoziva kuti baba vangu mama yangu vakararama nana satumbo pajiri pamuchengeta ondechitasta wachatiti ndakararama kozvitakura mutanda mutanda wapa mutanda kuona kudari mudoko vati ndio zvandisi aiwa ndainzwa wese wauti ndikondizwa ndii ndakatengera munapkeni datiresi wangu waipano uno nditi ndazvinzwa baba chigara ipo ndio zvandi ndatopedza zvaita mwanangu wateerera handichadi undibata chigara pasi vatamboti hoi baba yanzwika baba ari kuti inini nekufara kwandaita kusanganidza kana ndiri hanzi chikumbiro changu chacho kuti ndoda kuti ndicheneswawo inini pamba pangu panapa vana vangu vachinzwa Mozambique, Zimbabwe ndiwe baba akachenera kwese kuti ndikabva kuno ndikaenda kuMozambique vana vazive kana pane zvandakakanganisa chiremba taura vana vangu vese vachidini vachizvinzwa whether Zimbabwe whether Mozambique whether chinyi asi ndikuona kunge rurimi rwake rwakanaka baba ndi baba anoti ndichenesei pamberi pemhuri baba ndazvinzwa regai ndimbopedze nyaya yatete ndikana ndapedza nyaya yatete chichemo chenyu ndachinzwa ndichambochiturawo kuna ana baba vamwe ava handizvoba womboita kamwinyimwinyi kawo kemhuri tobva tachipinda pamuri kuda ndinosiya ndakubatsirai kana ndatsika pano tsoka dzangu ndinokubatsirai kurembera ndakangoita maita basa ndinotenda hangu handiri chama aiwa ndinovapedzisa pane tsiva nyaya yekuti tanda kusvitsa tete anga akapiwa 0 kuMozambique so tada kusvitsa kunoku tinongorikanda chero patinorikanda munomu asi ndine zvandichaita mwinyimwinyi dzangu dzandichaita iyoyo chaitwa kana munoona uyo ari papa nero newe wari papa wari 2 papa dzakatokonekta ipapa wari 2 handizvo ndiwo wanozoombera wadeketera wataurira zvawachataurira iwo ndiwo watori nemutoro wacho ndatopedza ndatokuasaina pekuenda iyo dhani mai akunditaurira kuti munataurira chiremba kuti ndapera ndinoda kuenda kugadzira alright ndinofunga iri basa ratichada kuti tironge kana kuti rakurongwa after machenesana tawanhu vamwecheta ndizvoka tobva tapangana semhuri yepani yemunyuki nabhokisi ndizvoka toita sei natete wedu tiri pamwe semhuri wamwe wese wapera kuisirwa matomustone pamwe ratete wenyu haridini harina alright ndinofunga kupfuma tinoisheya wapedza kupaira vanhu handizvoba ndo zvatinoita kwese dai tiri kuti tikapedza kupaira vanhu bvatochienda kudanga iye akuchironga kana uyo akada kumuti iwewe ndaakukupa $100 kana ndakufrancisco ng'ombe ndiye akupa muridzi wani wayo akuziva kuti dzimba dzangu ingani $50 achiita ari iye ega ndosaka muchinzwa panotaura paya panokudzira kuti inhandi ndakafa ba mufi anoita ega zvinhu zvani zvake nendozama kupatsanura mutsauko wapenyu newakafa maita basa pamusoro ndinongotaurawo padoko chekutanga ndinopa kutenda
pane vanhu vakauya kumba kwangu, wakaguta, usina kuguta, wendakatuka, wendakashora, ndinokumbirawo kuti ndiregere. Asi kuti zvakakufadzaiwo zvendakakuitirewo kumba kwangu, akupani Mwari ngandinokafadzira. Ndo chekutanga. Chechipiri, ndinozopa kutenda kune imwe sekuru. Ndopa kutenda kune imwe sekuru, makaona henyu kuti tatambudzika, mukapa rubatsiro. Zvikuru sei ndinokuti sekuru mwaita henyu mwandibatsira mwana. Sekuru mwaita nekuti sauda kanga titsvaka inyanga dzenyu dziuya apa mukaramba wakatenda tsoka sauda musuru wakazudza dzako dzaibatsira mwanga dzichani kumatete zeurura mwaita henyu mwachiramura mwana wazvita sekuru ndatenda waipedzerwa mari kare kare kumozambique uchitora zvisina basa. Yanga isi mhosva yake. Daiwana Samunyuki makasonditendera kudai kare. Ndazwa mwana wangu. Ndazwa mwana wangu. Azvidi utsinye. Aiwa. Zvinonzwika. Naso musazondotibatanisa suro nebhati. Ndingatoti nhingi ndiwo akatazi. Pamusoro iyi ndazvizwa baba, ndanzwa. Dai shwiro yemwoyo yedu ndinongonamata kuna Mwari kuti ngadziropafadze. Pandinotadzawo mondiregererawo, ndiri munhu wechii wenyama. Francisco pawataura ndakange ndapaona ndichiri kuno. Ndairwadziwa ndichiona mwana wako muvision, ndichiona mutoro waakatakura kuti kune mwana akatakudzwa bvuri rechipoko, kune mwana akatakudzwa mweya kuti vamwe vanhu vararame. Asi vanhu havasi kuisa rudo nemwoyo yavo pamwe chete kuti ndiani tikavhota izvozvizvi kuti anoda kunzitakura mweya wechipoko anobvuma apa hapana kana wani. Pati mwana neuduku akaitwa kuti vese vararame. Ndikavabvunza kuti pane here akatengerwa mwana uyu sauti sipo, bhurukwa, pitikoti kana shinero? Hapana. Asi ndiwo mubvuri wavo wakavachengetedza kuti wapone pakufa kwawaita 4-4. Warume ishona hombe. Panorwadza. Anogona kusataura nekuti mwana. Asi zivai kuti namazuva ekupedzisira nditete. Ai muri vamwe vanhu. Ndaifunga kuti pandinotaura udzamunhu ndainyatsa kufunga wana munyuki kuti patakaisa mwana uyu zvishuwa takabva taona mhepo kuti pe tinodii. Dai maitsokotsana maitsoka ng'ombe inotsika yatinomupa nyangwe ari mudiki kuti mwanangu akaita hako, nekuti haana kusarudza kuti mwana wekwaPita, wekwaPauro, wekwahani. Wangu sekuru wake akanga azvita. Asi uyu mwana wemukorore akangofanana nawo neumwe mwana. Asi makaisa bvuri paari kuti mese imimi mupone warume. Kudenga dai kwakuitira inyasha. Kudenga dai kwakuitira ichi nyasha. Zvinorwadza. Hazvina hazvo mhosva. Hazvina hazvo mhosva. Zvakwana ndichada anopindura. Hazvina hazvo mhosva. Asi dai mainzwa, dai mwoyo yenyu maiona zvepaseri pedhoo, maifanira kuti hazo umwe haanzwi vhaliyu yazvo, umwe haoni ukosho hwazvo. Nemhaka yekuti musha wakanga waita ngozika, nyangwe panonatsa baba wacho kunongodzi icho pfukuta icho wamweya wekukana wapinda paibhuya. Pati chimborangarirai kuti mwana uyu akanga akagadzwa ari kumirira Francisco ega here. Ainunurani imaifa 2233 ainunurani ndidairei Mozambique and Zimbabwe akanunurani. Dairai
akanunulani yese ani muri kupaona. Saka zvakuda Mwari vari kudenga nemwoyo unonzwa nehana inonzwa netsitsi dzinonzwa kuti tive nerudo, tive nekunzwisisa, tive nekuita kwakanaka. Asi chiri kutaura ichocho ndiye Mwari. Handigoni kupamidza masoro, handigoni kupfuura futi papi ipapo. Chimbofungai kuti paanonyarara mwana uyu, kunyange paaifamba, paanoenda kuchikoro, paanomboti zii ari ega, aitarisa mucherechedzo wababa wake, aitarisa mai wake, anofila chii muropa rani? Tisazoite kuti tisangane nemhepo yatete kubva pamwana iye, asi Mwari ngawatiitire nyasha. Anyway, mwana ake hazvina hazvo chii mhosva, asi dai muri vanhu maingoitawo kamatatenda kenyu katinodzora mwoyo wake. Asi hazvo kana pasina padini, hapana, munhu hamanikidzwi. Umwe aone value yazvo, kunongonzi ndizvo svito mutoriro. Asi ndikanyarara so ndikatariswa namunyuki munamato nezvipo dai zvaingonongwa, ndachida kuti mwana iye ave neropafadzo yeupenyu inopfuura mese. Kana Mwari wakamutendera ngaite magonyeti nemarori nemakambani neupfumi hunoera, arorwe zvinodadisa. Ndiri mupenyu panyama, hapana pamuchato ipapo ndaiuyawo ndichizongopururudza, nyangwe ndisina kufanira, nyangwe ndiri gonzo, nyangwe ari mapfumvu, ndongotambirawo kumadota ikoko ndichingopinimidza ndiri ikoko ndichifara hangu basi. Fara vadzi kuti Mwari wakanaka. Ndiye munhu ndakarwira kuti ndisvike apa tiende Mozambique. Ndiye munhu wandakati mambo mutasa wamurudzwa ari kuti tsoka handikusiyi, mambo kutonde mwana akaisa, mambo ndakunonyurura mwana uyo. Basa rangu ndapedza, giredha rangu basa ndapedza. Mwari ngawatiitire nyasha. Zvisinei, nguva yedu yapera. Ngoma mbidzo chimuka toni comrade wanu ngawachipairwe toni ya takupinda pamapaidzo. Wana munyuki wese chibudai panze, tokurongai kuti makuya sei. Takupinda pamapaidzo. Asi nini ndinotanga hangu kupairisa shamwari yangu. Ndini nditanga kudada. Ndakutouya. Maria yako kana utori nayo utonokanda kuno. Ina baba. Ayo enda akopa iyo. Baba wako ari kuya. Ari kuya. Ina unopfugama. Ina unopfugama. Pfugama wakatarisa kumberi ikoko. Unavhara maziso. Ehe. Andi, akuchera. Pam. Kupuro rako rukukanda. Pachira chena. Ane mari ngapinde pamberi. Ndinokupa kwenda. Chibodzoka kumashure. Dzakarongeka pamberi. Ndinodaidzira nana. Chop ipa. Vitarisi. Divine. Murora. Pakuya mzukuru. Pakuya Mike Lady. Na Clyde wacho. Wangani? 5. Saka wana apinda iye wechi2. Vitalis. Clyde. Na Rosina Rina nawe. Rosina Irene. Pakuya Rose papa ni mdara Not aware of
Wamba dada. Pinda. Wapija, banya uyende. Banya uyende. Apa mizia? Narisa kuna tete. Dini first box. Pharmacy. Unaona hizi? Unatoka hili waiko kuchira kura ningi. Wapinda wewe. Toka kwa shule. Hapa. Takusia keba mnopaka mnono kwa mkatu. Saka mde pefa murora nai. Anga sakuzviziva kuti ndozvakaitiwa. Ngapinde ndabvisa kapi. Ndikuya kufungame iyoyo. Pane munhu ningina. Uya akasara imotika uya. Pamba, dezira masta, pamba, santo. Pamba. Next. Don't be. Batana nemhuri yangu yese. Wangani? 7 ka? Get ready. Chitopinda. Stop. Munodaidzira. Edapo mudaidzira wana. Pindai munomira kuside. Wana mudhara mira kuside. Wana mudhara uyu wapasa roza mberi ndo wapi? Wari kuba ba? 7 wapi? 3 kakangodai. Dai wana. Mhuri yangu baba. Jasi. Basi. Kumba zangu mahaba. Kuvuma na wewe. Unariga wewe nini? Wewe kutoka mkazi na wende. Hashtag. Wakali off. Kwanza aiwa. Tak. Kajongo idorele badi pusi. Wakali off. Jinga zoya mali. Hunde. Mukarunda. Hunde. Come on.
Angela, Ruthie, Emilda, Gloria nini na Suze Munyu. Kakofa sana. Dezi sema. Kuna teto. Sisuka. Tunakuja. Nani hapa afia mali. Taula wana fugama wale wana. Taula wana. Kuipata Telegram. Usasi ndio ba. Kuipata Telegram. Bo. Papa. Come on, yo!
Wewe mrupa na wapi? Ndemo. Right. Bachile umwe asara hey. We kwa munyuki. Bachile asara we kwa munyuki. Apa sinaga? Aiwa. Chipinda mu ground mwe kwa munyuki to. Pinda pakati nepakati. Unaweza hapa irwa pinda to. Unaone kama gani mama. Unapenda sasa kwa mwida ongea. Pinda pakati. Ndio wakati gani? Yaro ibaba. Yaro ibaba ndio mjambe kupari. Bagati ruchimwe hadi sebo. A big cycle. Mozambique and Zimbabwe, a big cycle. Tawa ndirwenyasha, emujaso. Tawa ndirwenyasha, Tawa ndirwenyasha. Hallelujah. Hamena hao wasati waripa mnefu. Hamena hao wasati waripa. Kune wanga wachi kusekai wachiti hazviperi here tikati zvinopera handizvo here hazvina kupera hazvina kupera here kuri kufara hime takubatanidzai chikaika rudo rwehama nehama achasara hake aine chigono nechigumbu chake chayekwa asi mhuri yekwamunyuki imwai doro mbijana nyasha dziwande mamunyu aleluya ndizoka maregerera vanokutadzirai ndizveri regerera vanokutadzira regerera vanokutadzira regerera
vanokutadzira regerera vanokutadzira ichokwadi Mwari ariko ichokwadi Mwari ariko ichokwadi Mwari ariko regerera vanokutadzira regerera vanokutadzira regerera vanokutadzira Warume ichokwadi Mwari ariko ichokwadi Mwari ariko Mwari ariko Mwari ariko kana ngozi zichinetsa kana ngozi zichinetsa ngatirege kupopota ngatirege kupopota kana ngozi zichinetsa kana ngozi zichinetsa ngatirege kupopota ngatirege kupopota. Amen. Right. Masunungurwa. Sauda kuti muchigeza. Asi ndine one munhu anoda kuti aite speech. Mwari vachinzwa. Chimboyope speech chaMwari yangu. Zviri pamwoyo pako nezvauri kufunga. Unofunge pandidi kuchema. Usacheme. Nhasi ndo zuva ravasunungurwa. Sachemezve mwana. Ndo zuva rako rekusunungurwa kwako. Ezvinezvi kana ukachiwana mukomana wako kana ukachiwana ani vakurohwa zvakanaka. Zvisina zvaodo. Titarise usachazve mukundongo. Kotsanjera akandivira upenyu hwangu hwese ndiyo panapa ziite upenyu hwangu vatenda hama dzangu dzese dzakandibatsira dzese kubvisa mari yekuita zvese kundienda panapa ndosungunuka kuita zvangu Titia falar português, ba? Não, vivia. Kuva kwese kwamaita kuya iri nesu isusu takamukutawo mhuri dzenyu dzekwabhokisi batsira tete yangu hanzvadzi yangu iyi kuti ibude matambudziko yanga yakagawa ndiwo. Saka zvese tete rumuri makwenda kuchikoro zvakanaka pana chichamutera agora noudofo udzikire taura yenyu mai. Ini yoti kazi ndozvida kuizwa anisa akabvunzwa kuti kana mwana kuti aiswe anisa akatira murume wangu Taura akatipiwa pasi amudoti zvizwinyi mutomboti zvizwinyiko akati inini bhasikili ndakabata zvimwana kuti zvingani pamunhu umwe akati hazvina basa munango tese hazvina basa ngadiniko ngaiswe panzvimbo yacho kuti tigare zvakadiniko izvi zvakanaka izvi kuzotanhatu taira iri kudiniko kufa asi pezvakamezvaa matambudziko wanga aripo zvezvana zviri pasi zvakadiniko zvakadzikira. Saka makazvipira kabisa mwana wenyu munotiwo kudini kusunungurwa kwaitwa mwana wenyu zuva ranhasi samainya kubereka ndinozwa kufara mufane purogiramu paakatanga kuizwa nekudini ndakazwa kufara
kana mbuya Mary akaya kumba kwangu inini mukabvunza ndakazwa kufara ndaibata semhai yangu akanga akandibereka kuti munotitira iko puragiramu yedu ifambe zvakadiniko zvakanaka ndakazwa kufara ende taita mufaro usikaiti ngekuzwa kunaki kutozi kuzwa kunakiwa ndizvo kuti ngezveshuwa renda kwemutaba pasi zvinogona Zimbabwe zvinombozi kudini kati kude so zvichabuda zvakanaka chaiko chaiko vasa nga zviri kuita vakazwa chiita zvakadai ndakabva ndazofara aita akafa kunoko dzimwe dzenguva asvika chichema naiti pasi muri ucheme chicheme zviro zvitogadziswa kuti zvidiniko zvinake sena nekuchema kwemuri ikoko muri kuita kandi tachangotsamwa kuti saka zvouchema wasowa kuti ndikudiniko undiripere sena inazvo zvimuri kuita izvi. Aiwa tinotenda baba vemwana tauraiwo mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe neMozambique zviri pamwoyo wenyu. Inini pazuva ranhasi ndinonzwa kufarisisa kwakanyanyisa. Ndinopa kutenda kune mhuri yese yekwabhokisi akandoita padoko kuwakwambo kwese akandibatsira, saka ndinozipa kutenda nemwi baba Mukosanje. Tete Mary wari Agradecemos muito, senhor Mukosanje. Tinotenda vekwamunyuki ndinotenda nekunzwisa kwamakaita. Handaigona kuitawo basa iri imi musina kurigamuchira, asi makagamuchira mukanzwisisa mukaritambira kuti ngariende mberi. Ndinozize kudenga ngadzina mate narini. Amen. Ndinotenda mukawo makatishengera kakawanda. Ndinotenda mukuru wangu. Ndinotenda komwe. Ndinotenda makanzwisisa kunyangwe zvanga zvakaoma, kunyangwe takambosangana nenharo, kunyangwe takasangana nemakakatanwa, asi takakunda. Ndinotenda mai wangu tsoka, ndinotenda mwakatibatsira mai wangu kani mwakazvita mwatinunura mazvita enyu baba maiwe takandotiwagumira pake ukapfukusi yowe hama dzangu tataparadzana. Ndinotenda baba pamusoro baba Mukosanje, pamusoro ndakutendai baba, ndakutendai Simboti tukwai iswai mudziwa atai henyu madhodhi kwanzi kudenga kuna Mwari asi hakuna Mwari takamutumirwa nedenga uyu. Inini ndina kupupurawo hangu, ndaifamba makumbo asina bhutsu, ndaidya muro usina mafuta, tsoka handigoni nemi, ndane vana vakaroorwa zvakanaka. Ndaiudzawo namaifasi kuti itai henyu varume makasununguka. Munhu anonzi Mukosanje tafamba naye nyika dzinorema. Mukurume uyu akandituma kune munhu wekuhurumende Masvingo, ndikapinda pamasoja inini. Musaite kutamba naye bamurume uyu. Akandituma ndakasvika ndikati mudhara kuenda kondiurayisa here uyu. Ndikaenda Masvingo, tsoka musaramwa bamurume. Chakaita kuti mutumwe hakuna ng'anga inokufura munhu uyu. Ndautaura chokwadi, ng'anga dzimwe ndedzekurongesa, hadzisunungurisi tsungozi takasunungurwa isusu nemurume uyu. Ndakutenda pana tsoka mabasa ese anotituma tinosangana zvakasiyana siyana, asi vanhu vatinenge tiri tine munhu uyu kusangana nenyoka togona nezvishamo zvenyumba, asi hata zvetinogona kuitwa kuti tinenge tinaye akabata pabhonda tikasangana nezvikara zvakawanda. Ndikachepakati zvikara zvazviji mushonga, ini ndikatora mushonga ndikaisa zvikara zvikadya. After 3 days munhu akatsvaka zvikara zvake akazvisaya, asi ndakanga ndafa ndakapepuka. Murume uyu asvika pane rimwe svikiro murume uyu ndikarapiwa ndikamuka. Ndakutenda basa anotituma. Inini ndiri kutenda Dr. Mukosanje nebasa remwakabata.
pamunyuki pano. Na mai wanana mbuya wangu wari pano nana sekuru wari pano mafambire emwe akaita nawo nebasa remwe akabata. Ini ndizwa kumutenda dhokota musvipo chanjera. Muri dhokota unorapa yeshua. Ndizwa kumutenda. Nebasa remwe akabata kusvikira mai yangu abudo nhasi. Ndizwa kumutenda. Samkosa njera. Takasvika zibo tumbuyo usamuka. Akuzuchenjera vakule. Samkosa njera. Akuzuchenjera. Asini ndinotya ndarachokwadi pamberi pamwari ana vangu vanondipucha asini ndinotya anzi mai tinozorombeswa ati aiwa inini mupanda kanzwa vachitaura vese harina kunzoti pane munhu akarombeswa asi vana vangu vanonditi mhai isisi ndikati nhandigoni nekuti handina dzinza nemi imimi kana muchida nezvababa venyu ngatiende tese kupi pamukodzanjira motaura nani nababa mukotsanjira inini pachangu handizvigoni. Usanetseke mai. Murume wenyu munhu wataifamba naye. Asi ndinochema asi vanoti mai munochemei. Mimi nguva nenguva munonamba muchitaura mega muchichema munochemei. Ndikati inini zvinondirwadza nekuti murume wangu handina kumbofira ndamupepa. Zvinondishungurudza kuti akafa nei nekuti handisi kuziva hama dzake hadzina kuswedera padhuze neni. Nanhasi ndiri ndega munotona kufamba kudai ino. Ndaona pamberi apo mafa muchipondwa baba, amuna rwendo muchapinda mujeri muchabuda, asi pamberi pacho muchapondwa mukafa. Nenyaya dzinza renyu riri kukukanai, dzinza renyu riri kukukanai. Munoziva kune dzinza renyu? Munoziva kune dzinza renyu? Munoziva kuna baba wenyu? Ha? Uripi? Ari kwa mutare kumba. Ngawakubatsirira. Musati maenda mumandondo. Maoko enyu arumangara mhosva aya. Arumangara mhosva. Unyepa here? Unyepa here? Ha? Hamusi kuba here? Taurisai ndinzwa. Muruba. Muri kubiri. Mai vako vanotorwadziva, vanonzwa mwoyo kutsva, vakashingirirawo 9 manzi, akanzi chiusadye chiusaite kuti abereke mwana wemukomana, asi kuti ave nemhururo yekuti zviri kuita mwana wangu ndoda kuonawo muroora. Zviri kudhakwa. Hazviri kudhakwa mudhara. Zviri kudhakwa. Rowa benzi riri kuenda nesango, mbawa dzingirira mbawa kuti kitikiti yochinja yakwenda kukitikiti. Ndo zvamukuita. Kana kuti utsvakirwa basa nzenda pakambani yakati munhu anototya because uri kuenda koba. Chii chikunetsa? Murume anoshanda. Kana usina mari hauna gutsikana kuti handina nchi? Hanya mari. Inouye chipfuura. Ko muri kubira vanhu mafoni. Next ukabva pakumubira foni cricket. Munhu achanopupa yefoni dhoka chibhakera. Hangatiseta uraya mugoto 4. Tapinda munyaya dzakadai. Munozobvuma here takukudze kuti maoko enyu akasvipa aya. Hanabai, handizibai, hanabai. Timu rako rauri kutamba naro pamutare imbavha, imhondi, dzinoponda, dzinomwa, dzine ropa mumaoko. Ndiri kutaurira nyika yese ichinzwa. Timu rako rauri kutamba naro enda unoruudza kuti hanzi nembwa yegorongozi mune ropa mumaoko, muri mbavha. Kwete remombe re1. Mvuru yemanyika pamusoroi chechidowanyika dzasipo mukumongo pamusoroi baba munyuki pamusoroi sabhuku yenzvimbo ino pamusoroi
Chiremba Mukosanjera nemese muri panapa. Ndine mufaro kuungana kwaitwa pano. Hakusi kuungana koona chete asi kudzidza handizvo izvo. Amen. Chinodzidzwa ndechipi? Chinodzidzwa ndechekuti mushonga wengozi kuripa. Mushonga wengozi kuripa. Kurasirira kuti hai tiri kutsindidza kupedza mari mahala. Kana wauruziva kuti wakauraya ripa. Amen. Kuripa kugadzirira dzinza kuti rive neupenyu hwakanaka. Vana vanoshanda, vanopenga, vanotadza kubata chinooneka, vanodzingwa mudzimba, asi iwewe mumwoyo mako uchiziva kuti ndakauraya. Unofanira kuripa kuti uwe wapangidza kuti zvawakaita nguva iyoyo waane mweya wekuda kugadzira musha nedzinza. Ngozi haimiriri munhu akauraya cheteka, inotenderera paropa. Ropa redu riri pavanhu vatema rakaipa, rinobata pese ngekuda kweropa. Saka basa randati ndiwe ndinotenda pano mudunhu raMambo Mutasa ngerekuti ndiri kutenda Chiremba Mukosanjera pabasa iri kugadzira misha yedu kwete wakeba. Misha yedu kune wanganyepa, wangamhanya, wangatiza, wangazera. Hakusi kuzera kuti hawasi kuzvida. Umwe wanohwanda nemachechi ndiri kunamata. Zvinobatsirei kupfeka gemenzi iwe iziva kuti maoko angu ane ropa? Hallelujah. Zvinobatsirei kupfeka bhande reubvui iwe iziva kuti maoko ako ane ropa? Kana iro Bhaibheri rinoti tanga wanatsa kwauri kubva wozouya wonamata. Saka vanotiza, vanozera, vanoramba, hakusi kuramba kuti kuzichina matoba. Mweya wautsinyu uramba ari pakare paari nekutozerazve kuti pane zvimwe zvaanenge akabata kuti ndikasvika pazvinobuda. Saka ndinotenda Chiremba basa ngariende mberi. Misha iyi yakatakura. Madzibaba madzisekuru edu waifunga kuti chinoziva munhu uri munhu wemurume kuromba. Ndozvawaifunga izvozvo. Vamwe waigara waine madumwa, vamwe waigara asingatombonongedzwiba, vamwe wairomba mheni. Kwese kwakuri kuuraya ikoko. Asi nguva inoi waona kuti zvandaita zviya izvi hapana chandiinachoba. Nekuti mukaringa vanhu vakadaro kana vakarunyeperwa ngen'anga dzisingawaki dzinoputsa kuti iwewe uraya munhu uite mari, hapana neane chinhu ba. Kutambudzika kuromba, kutambudzika kwega kwega. Saka ndiri kuti vana baba, vana mai, kugadzira musha kuripa, kuti ndine mhuri kuti igare zvakanaka. Kwete ngoti ndaakumirira zuva mhuri ichasara izvionera kana kuti wachasarawo nematambudziko. Asi iwe uruziva kuti wakatadza, kana mberi kwauri kuenda hausvikiba. Saka mazuva aya ndiri kuti tsoka. Batai basa. Batai basa. Usiku usati wasvika. Nekuti chatinotarira ngechekuti kuti nyika iende mberi, ndiwo vana ava vamuri kuti vatadze kuroorwa. Ndiwo vana ava vamuri kuti vatadze kuroora. Imi makatopedza penyu. Saka ndiri kuti Mwari ngaakukomborerei. Chakamira daro izvi. Ndapoti mwanasikana uwe pano. Izvo zviri wofunga kuti wakuchipira kwenda kudenga. Ndo mutemo. Inotungamirira matunhu. Uyu ndiye mwana angaisirwa mhepo. Avakirwa nemba yake kuMozambique. Kudare kwaMambo Mutasa paizwi naWamukosanjera, ndine mwana wandiri ndiye airirwa. Wakiromba yekupiwa murume, kuripirwa ngozi. Iwo mutemo uti haticharipi ngemunhu. Ndozvoramba natsoka.
mutemo wenyika urikutoti hakuna ngozi icharipwa ngemunhu nekuti mune mauraya kodzero dzake. Une chaashafunga ero? Hati ndimuri mufungira? Imi makafungirwa ndiani? Dzinza rese mati uyu ndiye tapa, iye ozofungawo zvipi? Hapana kuuraya kwakapinda ipapo. Mutemo uriko wekuti umwe neumwe kana ari ishe sabhuku munzvimbo mako ukanzwa zviri tunozwa kuzi pari kuwakwa umba yekuripa ngozi apo uinyararira, hapana basa rauruita. Unoripa ngozi ndiye akauraya ero? Ega anawasarudzwa here kuti ndiruda murume akati, ndiruda mukomana wakati. Hatisadaro bana baba, ringaizera rakadai so. Kubvira kuti tikuenda kocho kuMozambique kozera kuwakira umba ikoko. Kuti zvidi imimi mochifara, imimi mese mofara moita zvamunoda. Dzinza rese makuriro arakaita uye bhazi ratwika pakati pemwana pamusoro pemwana. Tinenge taitei? Hatitedzei mutemo wenyika. Hakuna ngozi icharipwa nemunhu. Hatisi kuti ngozi hairipo, asi hakuna ngozi icharipwa nemunhu. Inotaurwa nayo kusvika yawirirana nayo. Mungu munhu akafa anenge aine shungu, asi pane vanotaura nayo. Amen. Saka ndapota soka kutosunungura pamaita uyu pasine kudenga. Saka ndiri kuti varume vanamhai tese kana tauya pano hatina kuuya kongoona chete kudepa. Ngatibva tafunda tadzoka kumasuro toitawo zvakanaka. Kana kuine zviriko aiwa batsirana ise musha muri igare kuti pangidza kuti zvinhu zvakamira zvakadii zvakanaka. Ndinokutenda iso. Aiwa ndinotenda. Mangozvinzwira ishe vachitaura. Ndo papa Inonakidza zvekuti kana wasalaiki pa